mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana kusvika mwana akura harizi basa riri nyore. Asika tinoona kuti kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema, basa iroro rinenge rapetwa. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Muchirongwa chino tinopemberera hugamba, hushingi, humhare huna naamai vari kuchengeta vana vane hurema nekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno tiri kukuwadzana extension uko kune mudzimai ane vana vaviri. Mwana wake wechipiri rinova gotwe rake. Tawana Nyasha ndiye ane hurema. Mudzimai uyu ane makore 39 years. Tawana Nyasha akasunungukwa sei? Tawana Nyasha ndakamusununguka nhumbi yanga yasvika 10 months. Ndipo ndakamusununguka. Ndamusununguka haana kuchema, haana kugona kusaka mukaka. Anga ine 3.5 kgs. So akazotanga kufidwa nechubhu. Anga akaiswa oxygen nechubhu yemukaka. But 1 week ari pachubhu yeoxygen neyemukaka. Ndipo akazotanga kudzidzira kusaka. Akaita 2 weeks ndiri kunesari ndinaye. Then ndipo ndazoburitswa muchipatara. Kati here imimi nekuda kwezvakaitika pamwana izvi ndo zvakazokonzeresa dambudziko rina Tawana Nyasha nhasi. Hongu chiremba ndo mutsananguro wakaita. Because pandakamusununguka akadhirenwa mvura nemeshini. Sikanzi zvakanoaffecta brain. Chubhu yakaiswa nemumhembe vachipamba nechimeshini kuti mvura yanga ano ari mudumbu yaite ibude. So chiremba akatsanangura kuti chubhu iyoyo ndo yakanganisa mwana. Yanzi yaenda kunoaffecta brain dzemwana. Iko zvino izvi tinoziva kuti vanhu kana vachibvunza kuti mwana ane dambudziko rei, pane zvakawanda zvinotaurwa. Dambudziko riri pana Tawana Nyasha nderei? Ane inonzi cerebral palsy. Ndo ainayo. Mungatitsanangurirei kuti makazozviona sei? Nekuti dzimwe nguva tabereka vana vachiri vadiki, mwana chake kumuka onwa mukaka wake, asi nekufamba kwenguva mwana anofanira kunge akugara, akukambaira, akufamba. Imimi makazoona sei kana kuti nguva yakanga yafamba zvakadipa makazoona kuti Tawana Nyasha ane dambudziko? Ndakatanga kuzviona at 5 months. Ndipo ndaenda kuclinic. Masisters ndovati ane miri wakakurisa, pamwe ndizviri kumutadza aita sekugara. Saka ndaona nguva yafamba tosvika 9 months asati agara. Ndipo ndakadzokera futi clinic. Ndipo ndazorifiwa kuhospital pandanoona chiremba. Ndaona chiremba ndipo akatanga kunditsanangurira kuti ane cerebral palsy. Zvaaine cerebral palsy anogona kutadza kufamba asi achigara nekukambaira, kana kuti anogona kutadza kuita zvese. Ndo mutsananguro wakandiitira. Saka zvakanditorera nguva kuti ndizvigamuchire. Tinoziva kuti mai vese une excitement yemwana. Mambobereka mwana firstborn yenyu ari kuzviitira zvese, mwana ari health ari kuzviitira. Uyu wechituyu obva aita dambudziko. Mataroti zvakandinetsa kugamuchira. Zvaifamba sei? Maitii? Maive nemubvunzo kuna Mwari here? Maibvunza vanhu here? Maitsvaga kuti akakanganisika papi? Zvaifamba sei? Ndakaita mibvunzo yakawandisa kuna Mwari nekuti zvauya sei pandiri inini. Zvakandinetsa kwenguva yakareba. Saka ndakazodzokera futi kuna doctor. Ndipo anditi ndinofanira kuenda kucounseling. Because ndatoluza weight. Zvikanzi muya stress sterek, saka mufanira kuenda kucounseling. Saka pandakaenda kucounseling nekuenda kuphysio, ndandapota ndichienda kuphysio. Saka kuphysio tinosangana vane vana vakasiyana siyana. Saka ndozvimwe zvakazoita zvichindidzora mbijana. Asi nanhasi ndikamutarisa mwana wangu zvinotombondinetsa. Sei muri kuti ndikatarisa mwana wangu zvinotombondinetsa? Chato chikomana chihombe. Anotombotaura kuti mama dai ndichigona hangu kufamba.
iye pachake mama dai ndagona kuita sei kufamba saka handina mhinduro ndokwanisa kumupa ndinotongomutarisa kana kuti ndotongosimuka pandei ndiri ndoita sei ndobuda wazi handikwanisi kudaira kuti uchafamba here kana kuti hakutofambi. Kufizio kwamaienda kwakabatsira mwana here uye ndekupi kwamaienda kwacho? Ndakatanga ndichienda kwaMutare, saka pandakaya ndakugara kunoku ndobva ndakuenda paKwadzana 4 kana kwazoita maworkshops ndaenda kuHarare Hospital. kuHarare Hospital maienda kupi? Idipa unongosvika paHarare Hospital pese kwati pane kwamunotonzi munoenda? Ndaenda kunonzwa CRU. Ndokwamainosangana nevamwe? Ndokwandainosangana nevamwe. Mungati zvakabatsira mwana here zvekuenda izvo zvokufizio? Nekuti unonzwa umwe achiti ndakanzi ndiende asi ndakangozvinetera ini. Zvakabatsira mwana nokuti Tawana Nyasha anga asingatauri. Ndakawacha manapukeni for 6 years ndichingowacha nepi, saka zvakazondibatsira bosi. Taenda kuspeech tadzidziswe zvekutaura, toenda kune zvokuti agone kugara uone kurola nekuita sei, saka zvakandibatsira zvinezvi anogara anotaura. Ane pekuti munongati ndikamusiya anokwanisa kugwesha kana kubva pano kusvika move from one place to another. Ukangomusiya wakagara paakagara ipapo ndipo unongomwana ari, kana akatorara unongomwana akarara, asi ukamutsawo anomuka anotonyatsogara ega. Ndezvipi zvekuti munoti imimi nekuda kwedambudziko rina Tawana Nyasha kunyange pezera rake ndichiri kuitira zvinhu zvandisingafaniri kunge ndichiri kuitira munhu? Tawana Nyasha ndinototakura, kana ndiroda kumugezisa, kuenda kutoileti, zvese ndinotoita kuti nditomutakura ndomuitira. Asi iye zvinezvi manje akura, weight yake yanyanyisa, kuti ndichiramba manje ndichimutakura kana hanzvadzi yake izvozvo haachatogoni kumutakura. Saka kuti ndiri kumbobata-bata kwandiri kubata-bata, asi kuti ndichimusiya manje aine hanzvadzi yake haachakwanisa kumuita sei kumutakura. Ininiwo ndikagara havasina chekuita sei chekubatawo, chekudya kana kupfeka, kuita sei zvese ndinoita sei ndinovaitira. Izvezvi ane makore manganini? Ane 15. Pa15 years tinoziva kuti dai ari mwana wekuti zvinhu zvese zvakaringana nongochita anenge ari form 3. Achikura akawanawo here mukana wekuenda kuchikoro? Mukana wekuenda kuchikoro zvichireva kuti kubva zvamabereka Tawana kusvika iye zvino izvi ndimi mungori naye, hapana kana kumwe kwakamboenda kumbonogara kana kumbonodzidziswa zvimwe here? Kwaakaenda kunogara handingati chikoro, kangori kaorganization kekuti vanenge vachingogara nawo, but mabatirwo acho akaitwa akangoita zvemwedzi 1 month 2 months ari koko, but angatodzokera kumashure zvakanyanyisa ndobva ndatozongonomutora. Kana muchiti angadzokera kumashure munorevei? Akanga asisatonyatsoggone kugara nekudya ega, kuti adye ega. Ikoko kwacho vanzi vaipiwa chikafu apo neapo, weight yanga yadzikira, zvasisina kunyatsoita zvakanaka. Mwoyo wamai uchibva warwadza mukadzokera mwana. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Kana dambudziko rauya mumba ropatsanura here mhuri? Chii chakaitika kumhuri mushure mekunge Tawana Nyasha vaziva kuti ane urema? Zvakatotangira kuna baba vacho, kuti pavakazvinzwa havana kusununguka pazviri. Saka kuti vanditaurire nguva iyoyo kuti hazvisi kuvaitira havana kukwanisa. Chakaita ndechekuti mwana paakazosvitsa 2 years abva ati haganimbonotsvaga kwokubata-bata, ndiende kupi? kuBotswana. Ndobva abuda ndobva aenda kuBotswana. Aenda kuBotswana ndofunga ndakazoteera
after 6 months ndopa akazondifonera akaenda muna end of December akazondifonera June achiti wese ndandisina kuwana pekugara pakanaka akangotaura zvinhu zvakangowanda ndopa akazondifonera ndobva ndakazoenda kuSeptember ndaenda September ndobva ndakapo 4 days paboda ndobva ndagara zvikanzi vandadzoka nzi kana ndazowana mari ndichakuita sei ndichakutumira ndobva ndangonzi namama dzokera ndobva ndadzokera ndakatopawo mari yebhasi nechi ndobva ndasvika kune imwe mhuri kubotswana ikoko kuri kwamukubva zvichitaura kuti ndiri kuuya ndakangoenda ndobva ndasvika bva ndatoona kuine imwe mhuri ko zvikanzi handozviripo ndokuti ndinyatsogara zvakanaka munyika kozi angatototoora mutswana alright saka ndakatorwa navamwe amai vaitogara panext door ngari muZimbabwe ndobva ndagara ipapo for 2 months mwana ndinaye saka iye kuti achindichengeta nemwana uyu aiconcentrata nemukadzi uyu saka ndipo ndakaona kuti tinongoramba tichinetsana saka mukunetsana kwatakamboita nguva iyoyo ndopa akataura kuti isusu kumusha kwedu hakuzvarwa nakaita sei vakaremara kati saka ndezvekumusha kwangu here haana kudaira ndopa takangopedzisira kuita sei kuonana ipapo ndopa ndatongodzoka zvichireva kuti kunyange muupenyu hwemwana hamo vana vese amo mwana akarwara kana zvinodiwa pamwana hapana chaanocontribute chaona nyasha airwara almost every month pamwe pacho ndaipedza wiki ndiri muchipatara ndodzoka kumba ogaragara vaita sei orwara futi saka ndaiti chero ndikafonera baba wacho kuti ndozviri kuita chii zviri kuita mwana vanga vasina care parodiwa mari kana kuti parodiwa something vanga vasingaite sei vasingatumire baba vangu vakandibereka inini ndo vaimira sana vaitomira sababa vemwana vanhu vemuchipatara kuti murume wenyu ane rudo saka zvaizosvika pakutondibata manje kuti baba vangu ndo vakunzi murume wangu ane rudo iye muridzi wemwana akarelaxa saka zvinongoramba zvichiita sei pain inongoramba iripo nekuda kwemamwe masituations anenge achiita sei unonge wakatarisana nawo ngatimboona iye zvino izvi ndeapi matambudziko ekuti munoti imimi nekuda kwecondition inatawana nyasha matambudziko andikusangana nawo ndeayaya maproblems andisangana nawo ndemari financially chawana ane maneeds akawandisa anoda kupfeka chikafu chaanodya zvese saka nesituation yandiri kubasa ndinoenda but mari yacho yandinotambira ndinokura 2 malifts but ndinotambira less $200 saka zvinhu zvine zvakuzondiremera manje pakuita sei pakurarama mataura nyaya yekuti mimi tawana nyasha ane miri uye munomusumudza mungati izvozvo here zvine pane zvazviri kuafekta utano hwenyu imimi hongu zviri kundiafekta chest yangu yakurwadza saka kuti ndichimutakura manje ndichimuita sei unozotakura nekuti uri amai but zvaakundiremera even sisi wacho vandosira tawana nyasha she's 18 but aine 18 anenge achida kuita zvimwe zvinhu inini handikwanisi kuswera ndiri pamba ndiswera nawo because havazowana chekuita sei chekubata saka ivo vacho manje vanawo kuti uyu mukuru uyu anombonzwisisa but anenge achida kuti mama ndachida kuitawo kosi yakati ndoda kuitawo zvakati ndaitawo zvakati saka zvinhu zvaakundiremera apa kubasawo ndikatsanangurawo dambudziko rangu apo havana kuzviadhumita kuti ndozviripo vanenge vachiona sendiri kuita sei ndiri kunyepa saka zviri kundiremera ngatimboonai tawana nyasha anotamba nani vanongotamba vari 2 vanenge vari mumba kuti amutakuro ambobuda naye panze because of weight zvinoita sei zvinonesa asi dai ndaigona kuti dai aenda kuchikoro ndichiafodhawo mafees ekuchikoro nekuti kuchikoro kwanoona vari vezera rake vekutamba navo saka
zvino ari mumba imomo vanotamba vachite mozazi munguva wototi ine mwana wangu akanzwa redhiyo anotamba kana kuti anofarira kuona TV maprograms akati Tawana Nyasha anofarira here kudhensawo nemi munombotambawo here semuri? Tinotamba but dzimwe nguva neta hauzonyatsowana nguva yakanyatsobasa madzoka makaita kuneta nguva neta saka nguva chaicho yokuti tinonyatsotamba kuita zveTV anoda kuona but nezvine problem irikuitika yemagetso zvaitisina but chimama dai manditsvagirawo foni apa zvino sikubhalansa isikukwana nekuti iye kana akagara anokwanisa kuoperate anokwanisa kutsvaga chekutambisa pafoni akwanise kuoperate zvake rumwe ruoko rwake rweleft runonetsa kushanda but ukangomisira ukazomubvunza kuti chii chachitika anokwanisa kutsanangura zvimwe haazokwanisa hake kutsanangura zvese asi unotoona kuti angashoconcentrata neTV. Kuchechi unoenda kuchechi? Ndinoenda kuchechi. Akagamuchirika sei mwana kuchechi? Aiwa vakamugamuchira zvakanaka. Iye wacho anototi mama nasi kuenda kuchechi here chero iri Wednesday. Saka zvinoita munomboimba kamumba zvinhu zvekuchechi. Kuchechi anoda kuenda. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Pamatambudziko avataura maitawana ndezvipi zvingaitwa kuti dambudziko ravainaro pakukudza kwavari kuita Tawana Nyasha ringe rinoreruka? Pakukudza kwandiri kuita Tawana Nyasha zvandiri kutarisira ini ndinosona macurtains nebedding saka ndiri kushandira someone asi nenyaya yaTawana Nyasha ndinoda kuti dai ndashandira ndiri padhuze nemwana ndichishandira kumba saka handina zvikwanisiro zvekushandisa pakuita sei pakusona ndikawanawo rubatsiro rwemeshini nemacustomers ndofunga pamwe zvinondiitira zvakaita sei zvakanaka uye ndakambochengeta mabroilers but izvinezvi handina zvakanyatsokwana zvokuti nditange futi business iroro saka ndinotarisira kuti ndikawanawo zvikwanisiro ndokwanisa kuita sei kushanda ndiri pamba ndichitarisawo mwana wangu. Tawana Nyasha dai anga agonawo kuenda kuchikoro asi kuti ndimuendese kuchikoro handina zvakakwana zvokuti aende futi kuchikoro. I think akaenda kuchikoro anosunungukawo anowanawo knowledge anogaina zvakawanda. Unotoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti kunyangwe aine disability asi vakatrainwa zvekuti nemaoko avo vanokwanisa kutozviraramira. Ari pamba haana chaanokwanisa kuita. Tine tumwewo twatinenge tichiita ito tiri pamba but kune vanotoziva kuti akadai uye anokwanisa kuita izvi but kana tiri kumba manje hapana zvatoziva kuti anoita chipi. Ndofunga mukuzvinzwa kuti maitawana vanoita zvemaketeni ndofunga ini ndakutouya kuzoitirwa maketeni angu. Mataura nyaya yekuti mimi kuCRU kwakabatsira mwana ndezvipi zvamungade kuudza mwana amai? Tachanyaya kuti mumwe munhu anoti nje inini ndakangozvinzwira nungo ini. kuCRU
kunoitwa zvinhu zvakawandisa. Tinonosangana takawanda, umwe neumwe ane mwana wake, ende vana vedu yese inogona kucelebra pause, asi dambudziko riri pamwana, matambudziko ari pavana akaita sei akasiyana siyana. Saka mumwe haatogoni kugara, haatogoni kana kuita sei, but ukange waenda kunosangana nevamwe une kakukamfoteka kaunoita so wozononyatsoona kuti situation yandinayo inenge iri nani pane uyu, unouya wakarerukirwa. Vana vanoexercise, unodzidziswa kufidha. Inini mwana wangu akanga asingatotauri, asingagoni kugara, but through my exercise nekusanganawo nevamwe tichipananawo mamwe maadvice nekuita sei zvakandibatsira zvakanyanya pana tawana nyasha. Mukufamba kwatinoita vazhinji vana amai vane vana vanenge vaine dambudziko, vamwe unonzwa uchiti inini ndaida kuita basa rakati asi ndakatotadza nekuda kwemwana, kana kuti handichatokwanisa kana kusangana nevamwe nekuda kwemwana. Inini mungati here dambudziko ratawana nyasha rine zvarakakutadzisai kuita muupenyu hwenyu? Ratawana nyasha rine zvarakanditadzisa kuita nenyaya yekuti izvozvizvi ndinobuda makuseni ndichienda kubasa, but pfungwa zhinji dzinenge dziri kunokumba because ari kusara nemwana wangu futi. Saka vese vana kuzvigamuchira kwemwana neni mai zvakatoita sei zvakatosiyana. Saka ndiri kushanda ndezvekuti tiwane chekubata, asi ndinenge ndisina kunyatsosununguka nestate nemwana. Ko social life yenyu yakaafektika sei? Inini ndikambosvura kuti nhasi kune Duke and Slay, kuti munozongonzwa kunzi kune Duke and Slay yabuda. Vanhu vatoenda vatoendi handitofambi, even kuchechi chaiko panomboitwa pamwe panoitwa mabig sunday. Saka kana kune vanhu vakawandisa kuti umupushe uchiita sei hazviite, unotorovha. Zvichira kuti mengu toti upenyu hwenyu nekuda kwekondisheni yatawana nyasha wakatochinja. Chii chamungade kutaura? Nekuti tinoziva kuti kana vanhu vari vaviri kuti misoro iri miviri munopanana mazano, asi vana mai vazhinji iwowo muromo wekuti ana baba unobva wati kwedu hakuzvagwe chirema. Zvamungade kutaura kuna ana baba pamusoro pekuti nditori nemutoro kare, ivo vakudzimbira nemashoko nezviito zvekutobuda mukati meupenyu hwemwana. Zvinhu zvinobata like izvozvo kuti ufunga kuti ndichapinda futi mumarriage, unongoona sekunge vane pfungwa dzakaita sei dzakangofanana. Saka wakutanga kufunga kuti kana baba vake chaicho vakamuramba kuvava vanozozvigamuchira here. Zvinobata. Baba venyu vachiri kwere namai? Mungati here pane pavakambokubatsirai nemwana zvekuti munotomboti apa nguva yavaindibatsira zvei zvakandi? Mai vangu ndo vaimbogara natawana nyasha, tadiwa achiri kuenda kuchikoro. Saka ezvinoizvi nekukurawo kwaita tawana nyasha, ivo vakurawo apa vane dambudziko rearthritis, vane BP, vane shuga. Saka havachakwanisa manje kuramba vaina tawana nyasha. Mashoko amuri kuda kutaura kuna naamai vakaita semi? Zvinhu zvinorema, asi saamai unotozongozvigamuchira kuti ndo zvandapiwa naMwari. Une mumwe asitori namwana. Saka ukazofunga izvozvo zvokuti kune ari kutotsvaga kutoita sekuti awane mwana asi iwe unaye, munotomude muchitokomunicata, kusekererana chaiko itori communication, zvinotovaraidza. Saka zvinhu zvekuti ngatizvigamuchirei. Mwari havatipe dambudziko ratisingagoni kutakura. Zvinorwadza asi ngatingozvigamuchirei saana amai. Tinoda kukutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Naso notanga tina mai vatawana nyasha avo vati shuwiro ndeyekuti mwana akwanise kuenda kuchikoro. Tine urombo kukuzivisai zvakare kuti umwe wevana vatakaunza pachirongwa chino anonzi Shalom akashayika. Tine urombo kuna mai vaShalom uye tichitenda rudo rwose rwavakapa mwanasikana iyeye, uye
uye necommunity yana amai vakakwanisa kuenda kunochema neumwe wavo. Tichitora zvakare mukana uno wekuramba tichingouya kwamuri kuti diaper bank redu rashama. Vana amai vatinounza pano pachirongwa vazhinji vacho vana vanopfeka madiapers, asi tinotenda zvakare ruoko rwamuri kutambanudza kubatsira vamwe vanana amai vatinounza pachirongwa chino. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother.